2012. Yeah, 2012. But 2012 for it, right? But just how that was a shitty. She's here. Eh, by Jura. What's the more time? Chadswa, I got it 2007. 8. By Nets of Zimbabwe. 9. Zanga Zambuka, Zambuka, and that's a Toronto, Maripa, and 9. 10, 11. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Chamaron Zenda Shamska, guys, because Naferi got Iowa Ferry, won't get to be wishy. But if you were married, to know what you know, the Susunia would be better with him, Daromu, to Romandis, Rari Mumbe. Loramana put up in Ruku dining. Them two not putting us to Lora up, Lora Papa, what is a good answer? To know better Roma, and this was just as Dorothy's Gansi. Manja canamus never go to dinner and scoop by mine. You need to know about the Rama ticket. Cannot for 5 days, cannot see 4 days, look but the Rama. No, that was over one money money. $120. $120. Aga badara mari, takazo badara mari 3 days. Pamu. $120 times 3. They may do Musha good, but at certain times of the entire chase is a catophone. The standard we don't know that she can't do this because I were fond of no Sangana and Zoro and Evan. Which can't go on. Don't pretend there, we never go. Pegu, eh, no, sir. Dagis, when I am a bog and big, Chichan was there with my soldier. The team, no, no, team, eh, Ya garma biar pesu. Ga kwena na hodza na tine. Ku muka chamwe mushau mukupi chamwe. Kuzo ka ngoda kuti. Ndipo ndipo kuzo vanga vese bagasi vanje. Tswana. Mama kapami nge. Ndira kuzara ku chamwe netwa. Ndiri kuchikanga. Brother kuzara tsaka vati yoro garo. Ndiri kutevo shi. Eh. Yeah.
jizi ya tachambu nuzia nuzia menuji nuzia bye bye bang bang uji umwe na umwe ka ani ngo yake mansakira bye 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 ndo turere ku zvaire rudza upenyu zvinhu zvese fosi eh apa kuchikoro asuku paskora po life ya data kuita kuya kuya wakati zvinyirira zveduka bye bye hapana futi zvauri kuti batsira patika kuya kuya kwanga kwa kubatsira vanhu zviri nani woya changa iri nani ka kwai wani kawo mari akati kusuke yekuti wai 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 mboto ndamu unonzwe ni green wanhu aita mari kuya kuya mwatongwa ari mapeni unozoti sei sister yona wanhu aya vachibva anti airport unozoti it's like yangoita kunge pa growth point andirikona pane pekutanga vanadzipa munyuki pepe kuita kumberi hanzi pa solani pazvima vana vaenda zvipa tax shop yavo waita wakamira ipapa munhu achiti murume wakabva kune kirinika waona munhu wewe akakubatira kana kuti huku 3 hauna firiji hauna chiri kuende pinazo vangwana bva waenda mashops unotenga masofa basikoro remwana kubva pekutanga mudiki I was a little bit of a I was a little bit of a cash. Ini nangu mari dzakafanana nedzudzuka. Takaona dzekunyanyanya nezvatakaita patidziya sekufwanda kudaro. Iende utori right. Vanhuwo vaidziona mari zvakaitika. Vamwene vanoita zvaitika. Vamwene vakato wapindwa nechirombe. Vamwene ana dingo vamwene. Urudzwa here? Vakuti kune baby. Ngatitenge dingo vamwene vakaitika. Wedi apata mari 40 gig akawana. Asi zvadombo 25 carats kobvanzi 40,000 pa. Akupenga nechi nebhegi remari kobva uya mamutare kobva akecha iwe kukecha neclub yaya abata 40,000 akecha akecha pai pepe bhebhe obvara tonyeponga munhu akutorwa kutopinda pai patende kobva zi bhebhe obvara senzisa brand dziri chiva dziri kumberi kuti haa maya shamari madhiri aripo papa life mari yauzoiwa nefuti wazvona apa mari apa mari unokenya anonga shubi Shubi. Apa kuno kita mari nongai itu anak bambi kan? Bambi kok aku apa? Apa itu bosis? Tahu lah punya aku sendiri disitu buatnya anak. Bambi kok bapiri loh, anak bambi ayah bapiri loh. Karena bambi itu tuh zaini nakan sih. Sama di pamaru ini nayo, anu siapa zirai yang kanan mana? Jadi zirai dia jadi. Anu siapa baga apa? Ah bati engkau yang baku dan kamu furagu ya? Bati kesem bukan ini imban ini zaini. Apa? Aku tahu kasih kamu tuh kira putih umunda. Siapa nama gua dari engkau ini jadi? Jadi aku pengen aku uji bukurai, bukurip, ibu aku banyak nyusam sejaran. Arai, mungkin saya rujuk dah. One time, maupun yang tinggal baby property pam soro, bati engkau bayi sam ten. Aji tu dah, ada tu plan ada ni life yang gaji, ya begini tu. Aji zogo gogo gogo, coba zaman coba cuya, pasal ni susu ira nak guna buaya mari saya badar. Pakai zungo tu muda aku nak guna parah aku tu jauh guna sini mari. I was a rough one.
was at Lukone Unobasco. I have a Juan Maria Tarafe. On either Jibaran, on either Mari, but on either Jibaran, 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 on Jangan
Tibuku, Yakuti is a little longer than Tonas, who is also like a chimata because on one of Nongos Namari, a teacher at a jura, and it is by young. Yeah, boo. Combina 6 cannot na 7 de chinda umba njuro American music ndara mamaka mara ni biro ema mama ndara kana kana chimaitrika de kuti zana Jordan Sparks zvekuti kana ari ma speakers vatanga kuira zvonokona kuti vaona zvonzi kuti ya dzoka paya paya kuti mimi wacho maita mara 1.6 vapo ananga chi Asmati jati singakangani sema. Asmati, ungofamba tiri boma phone manyo patona mai. Mama garowa ipi pamuzero. Nanakarwa Jordan. Yeah. Jordan. Chaureka papa asimuchikwira. Nanakarwa Jordan yangu ye 80. Jean rangu re 40. T-shirt yangu ye $25. Yeah. Gibson ndani sina nakarwa zvangu mhanza sezvanda jaire. Kabiki kamuna kabiri kakasecho sana. I'm going to go to the house.
Amuna, ha, Mari. Dakutanga fuku dakati chitsaka. Mari akatodinawa.
I don't know if you can see it. Apa pana pas kuti atonetseka munhu ye ne marari rongo akaita iwo ndikati ah aenda kuti kuti chafunga kudai amaxeni metso nozyadze manjoni akwenda kumadeni kwa maxeni ade auchazizi dirire usiku ndikati ah mai zvatodini izvi zvapfuura chakatokosha pedi nayo dai munhu atondikwanjisa mari mari aiperera pana ah tato saka kapepi kaya manje kanga pakaga patakakasiya moni muchiloji chiyaji kakaroera mudhara yeye maredzi ekupenga maredzi biyara rinonga rimulojira ndara yanofanonga kati akamwa biyo padha kakadzadza pepere pegrace changara pandi levels ya tomtenda tokutenda hi ibo check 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 ama levels seta ama levels ukaipa ukaipa uite ya chonjo koni tichingopedza tichipedza payapa kati ashamani kati bai ndara things ndara takamusira $10 kati ndara kubata kwati tapana apa kuti bata bho tatenda nokusara ne mari yedu atasara naye zvikanzi hapana musazoti kana madai mabhebhe aya kai nilagira kawo mamfana unotorwa mari yeso akaenda waone vana unofoko dai kutorera saka munamborova handina pane chibvukubvuku handina handina ndizvakatondibhoa zvokuti ndanda kutanga kuona view yacho manje yandakatanga ndichichi bata nezvechange chiri nezvandakaita ka unoziva ndakarwa chimboti taurira zvanga chakanyatsoita ya ndonyatsonzwa zvanga chakanyatsoita changa chine body shape shapeless body yai yekuti chachi nebhuti rekuti panapa kachiri chifanda apa chakananga chachiri bhuti rekuti panapa chinga chakananza kuti apa chanatsa kuita timombo rekuti tutete tumamasiro chichi apa chakarwera gogi ah ndizotori zvakawanda achachakaipa koma plus hey plus breast yeah breast good breast rakabata so zvokuti haicho chocho ndakandomboita dzungu rekuti chichi ndakangochipanja ndegari kana apa ndawina nhasi chinoona moto but chakazoma garo mai ndoka ndara chachi nedende chambari chambari kudotarisa kwaizvo zvekuti kana pandakachikeke ndichipata zvo ndichipira motikari kunozoya ndoisa kangoti parikuitwa zvine mari neapana ona vatora parikuitwa zvoende pai ende isusu taidai vhecherwa kaizvo isusu taita zvemari kana taibata mari ha taita zvemari hatisikacha zvekuti tainotserahaa chachiri handsome chachiri handsome beautiful ende chacharowa imwe mivhi yaya yakaita jinja jinja imwe ichivheti vheti yaya inodhura yaya zvekuti ndakagutsikana but ndakazobhoikana manje handinazokwanisa kuchidi handinazokwanisa kuchipisa punani wakaiona yange kaita sei titaurire titaurire mai ya akakura ndakaita yese but kudai yange isingamuke ndakundataurandakachiita ne I'm going to go to the house. Kombi manje yokuuya kudeni kuno
unozianda kati fere zvikanzi eh kata asha mari unoziya bebe rangu riya riyaka torona kuti zvikanzi ah chii chakambonatso kuitika iwo unozoti munhu uyana kana mumbukanya here kana kuti hazizi zvikanzi ahu ndikati eh zvikanzi ndanda kadhodhako zvikanzi asha mari watopona nekuti watosara nemari yako madhire kuti uchachiona chimunhu chaichaka next time ndokwasozodzoka futi mupi imomo tichichitsvaga tikadzoka izvizvi hatidzoki nemo petinodzoka kumunda kwachiadzo takubva kuti kumunda dai dai matodzoka remupi neimomo tinochiona achibve ipapapo panzvimbo tinotosika tichitochibata kati haipo ndobva kutsika ndangosvika paroad tichisvika paroad uyu atanga kunetsana nekabhebhi kake kabhebhi kake aigara kuchitungwiza kakakurira kuchitungwiza uyu akakurira kudizetu indogara kwadza nechiteche zvakutanga kunetsana nechi nebhebhi bhebhi raudokwira kombi yaro rega uyu audokwira kombi yaro yake ega zvatanga tiri kuya kuharare tese tiri timu rimwe tese tiri kuya kuharare uyu anogara kudizetu indogara kuchiteche unogara kuchitungwiza tatiri same timu tasvika pakombi yamira paya fera kwake ferenda manyoro tumobatisa uyu kakwa ferenda manyoro aita chinhu Ferenda mayono kabata feriko chicha kuti kana chimoko achakandipowa stereki chichi andazwanyaradza baiba ndapinda mukombi wanda ndisikazviti chimoko chakapanja piaka kombi chingofamba nafunga kilometers kanzi zembe kakarika kambebe kakakambebe yeah ah makadimba ndikatezvikanzi kunozviona kuti pamakandisiya baiba mudhara yoya ndavatene hope mulodge muya muya muridzi ya manager yoya nganditore wawa kana kumbozviona fegra akazara nemabhiya masavana kuvhura so masavana akatiikatibata zvikanzi rako kusvika kuharare nechimwa nahwo kuti wawa adauro apa chikafu manje hatisati tadini hatisati takwanja bhiya riya rakungobhowa ndomavambira takazoita kubhatara kusvika kuharare kunoku vanangoperekedzana yekuchitungwiza chiningi chinonzi tizve chibhukubhuku chibhukubhuku saka uchirungwa uchifungana nasi majokere but ndandasangana netaipi zvandaide kuitirwa ipopapo zvazviri zvikuru chimodai dzakarastingo vambo kutambidzekana apa rastingo Yeah. Apa smarti kai pekai mpirimu.
Yeah. Yeah. Anowa.
Smart Takakura cheese, yeah, which and I pits in a mampe. You would do one to write about a maritime in Marangong, Gagas, Buyas, you would not do any Mario Hina. Show a paramo, that is in Mario, paramano case. Munano case, that I don't know about Bosica. I was like, I don't know what I'm saying. I find a Mumutamuno, some Bamakumba, which is actually Mumona. Saga, I got a set of good. The story of a lot of writers to know combined with Pamadaga. And what you wrote, you just said, you know, it is a married family, Kera Jet. Do for my little joy. That was Yamako, but that is such a serious piece. Do my mother. I'm going to go to the house. Saka marare muno mai.
Mari kana iripo unoshinga kawaiti zvimwe zvese zvikudotsvaka tsvaka. Yeah. Izve mukonya bosi. Vanonga izvari padabva furi ndadine umwe. Apa mari riri ndidayo ndakakuti ngatingodana nazvana basa izvo. Semu matsaga ana basa risa. Ngati mbopinda tesi. Zvine basa rikwe chichi chinonyatsa chacho. Anza aiwa utaureka ino. Ngati ndazvakanyanya kumuka unonyara nyara. Gari akunyara ichi. Nani chiti pamwe une magipa ako. Saka ndazongofunga aende kufarira. Anda apa untuk faham apa kan perform nama sih apa kan next itu patin panas kalau kita patin panas ni panas cuba jenis itu panas patin yang cuba itu kami benda tangkau dan anak kakak cukup I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.
ni anzazi yangu tatini na ngaru kinveste chitunga sebu tama zushidi bado ni madira ruto di ruto itika na madira imi siga mai manja dai itika zai itika manja zai itika ni zuri bado pedu manja bado itika papa bari pamba bado pelo pamba itika itika ni apa nani chirumpana saka uti dika pinze manja itu jen mangu chini wetu ni mozesi dika pinze manja dika di manja dika tiki manja apa gumsi because dia orang rapi rendera rendera dika pinda iki chain langgan mesenda iya pasti chain mesenda iya guna pinda ini saka dari dia so time mira it is Sunday gumsi enda ku change dia ada ku pasti chain ku sedino saka ini nih naga so nyepira benda ku change pak kaya kaya mata sayu naga so nama tak naga so nyepira benda ku sayu jauh nanti maya kata dia ku change taste saka dai zvindo patai ndo pandaka kakwanjisa mabhozi dai zobachi enda futi se naku mudararo kumomusiru kana kudonana mabvui methodist saka dai zopane ndika bed man ndopinda nako mudeni ndokalamina ana andisinda ndakagura ndakangoona kaka akarowa mudara akara kaita sini nani yacho nani yacho mudara ngachuka ya yanga yakachuka kutuka Tunggu murungu. Kau kau Ini mah yang nazarin di terasi. Kau ini apa mana ini ni kunci. Nazarin kau apa mana ini ni way. Kau ini apa mana ini ni smart. Smart plus pasien perlu bangga pas enggak magis. Darang ini ni anu tu sekarang noy mau dikasi yang pun farigai. Anu tu sekarang mau kuat. Babam dikua. Bam dikua mungkin ini. Farigai dia mau nak datang anda kata kau karanain. Di cingu paku cikor. Dan kau tidak sih, kau tidak sih. Ni muka jual. No, anda kata kau setiran awal. Kunci. Ah, what's an extension? Papi dia. Oh, anjing juga suka. Wajar station nunggu sih ya. Right. Jika papa beri jiru, gue rekuk beri rasa muncul kuzan dia juga. Tuh pada, kok pada kau nanti sama blue line. Anjing juga. Dah enda. Anjing tu pandai rukun. Anjing suka jina cie enda. Anjing tu pandai semua cie cap. Tuh pura. Tuh suka papa police station nunggu wajar station nunggu sih ya. Ira apa gay? Pandai kapak. Udara kan dari pacar jenis bani super bridge gua bani masuk kompleks waga kompleks ya kata tuh iswana minister kata isu itu kata tangga putengi sah jinan udara bayar pas na kompleks kompleks ya kata tuh iswana minister kata next day cini agak isna ibu sendiri mai manja agak isna masuk minister yang dia kata tuh ya plan ya kata tuh iswana minister chatung karena udara ini udara dia kata tuh bisa jenis jinan babi ipa apa itu farai udara waya saka isu marai nedi itu ada marai nedi isu ada garan isu marai nabi kwete kwadza napane kunonzi kwachinoro K8 kumusoro kune road inokona kozoita kunozwa pen pen mutsaga umwe waya anofamba nemakomba anoita zvishebelele kozoita tokona kudzika and police station side police station kuma tax shop kunozwa tenda nai kudzasi mara ine kutanga kudzasi kuti zvine kubani chai kushaya kuti zvine kurukova kuti kuti zvine kakukova kaka dzeti kaisuwe jikaya kaya kanodzika pa den pedi isu tione garden kuti tione garden tione muchukuru Jangan kau duduk cuci kawai cuci. Kau cuci bridge je, masih bridge je, jadi rumah. Right, foto bridge ka, foto bridge nada. Tunggu kata aku yang rumah kamu, karena duduk bawa jana five. Kau garam darah danyero. Dia garam duduk bawa darah danyero kan duduk bawa jana extension. Darah danyero kan dia garam di restrik. Kau suka aku gudus. Dia itu suka era aku cuma zinwar itu dia mana cerita sim darah apa nak. Kau jangan duduk siapa. Kau mau izin. Dia mana garam di cuci ka. Jadi ngapai aja sedih ini bukan doa yang kiri, ama yang gue rumah rutini. Rutini dekat tu, indah kuat jana five. Tapi tu suka pada din bau. Tuh tu anda rata ngapai aja dah sedih. Tuh suka kerap din. Tapi tu pemandu joga. Tapi tengah pemandu shop sebab kuat jana five. Pada cakap sebab apa? Tuh pada tengah. Tapi aku yang tu siap bisnis. Ini ni orang aku extension itu nanti sekarang dari kapung. Kuat jana extension itu sekarang dari kapung. Kau sih darah angguk. Dia agak itu tinggi sekarang, because is popular muka jangan extension. Dua orang katanya aku gara kuat jangan extension. Ya iskwan ini yang kiri macam China kat sini. Jangan jaga bapak ni ziri pH. Ia macam China ziri macam face. Waktu tengah macam face. Waktu kanyang katanya aku extension. Sekarang darah angguk ini dia katanya agak tu katanya aku tu ita marimu ya. Aini macam roro. Cita supply orang. Cita katanya aku akan aku ita zin. Ini dia terasa supply zin muka jangan extension. Door to door. Kau simpan. Fambane muno ane goro. Nono ane shungoro jasho. Fambane muno ane shungoro. Uno piu amari. Panamba ya kati. Tukwende sa zutina shwakati mablocks. Haita mablocks. Haita wa zutina kufangu peta bricks. Na manager ma face brick ya chichi. Saka mdara haka haita maristere. Kimbaya kakutizo wakwa ni face brick. Haa senza kurelewe su.
saka akazosiya kurerewezi ubva apo amaridzani ake ungona asiya kuya kuenda kubata awirana na manager kupita kuitore koronyera rezvidhina right aipe wagonyeti it's okay onzi tengesera vanhu because waita madhina manager because location yanga ichudini ichikusimuka mareita marara big right die right ndichizumbana bata maruende naishi kuti saka uku ndotozikana kudarika kuno zvino ini chironeka ndechekuti imi makaende kwachiyatso ino makaende kwachiyatso makaita mapege mari apa muna chiro zvitora nyaya kwachiyatso Matombo aitengwa zvekuti magrazi anodzadza kana kuti ichi. Uri kuona kakwe mabhaya zvakaitika muno kwachiyanzwa. Ndiri kutaura zvandakaona ini. Matombo one day anodzadza ichi. Ari magrazi ega atenga amwe chinyepo kuti aya ane chuse. Amwe akadai because vanhu vaisenza kwachiyanzwa vangu vakawanda makuru kozi yaika iri nyika yese. Vamwe vanosenza kuseruku vamwe vanodisa. Asi havana chiro. Saka zvaiwanda. Aiwa time yacho zvakaitwa zvina basa izvo zvina chiro. Havana chiro. Zvekuta zvina chiro. Zvitara zvinhu zveperiod yezvakaitwa. Ya Roy Bennett unzai kuti chirema dagai. O atakura china zvinorasira kumba kwanga ndi soto pari kubuilda dam icho kwadini. Inini zva Bennett ndingada kunyepa. Handina kuzviona ndinoita zvekunzwa. Handisi. Zvindinoziya ndizvo ndakaona zvichitwa kwandakaenda. Zvana Bennett. Of course ndazwa hangu kuti akaluta madiamond steering kuprize rake chinokwatsonga chiri chokwadi because kune vanhu vavaisenza muprize bike vanobva kuchimani mani patakazonga takusangana navo kwana shards wangu wakudawo kutsvaga wachi mari wechitaura history yake hatingati pamwe kunyepa but inini handina kuzviona asi anonzi akaluta madiamond asi iwewe personally wakasangana zvako nevanhu vaitaura kuti inini ndiri mumwe ndaishanda paprize bike aititisa izvozvo saka unozviona senyaya iyi kana achitaura kuti vairuta nguva dzacho wangosvatowa kwachiyatsogere kana Bennett haana kuruta mari yepachiyadzwa iyikai haisi mari yekudhara mari yepachiyadzwa ndofunga upenyu hwese nevanhu vakarwaonde neshi havana kuiona but varungu vaidini vaiziya mari ndeyamai manje Bennett akatotanga kutotora diamond sematangira akaita dubious muprize make kuchimani mani kudhara riri prize richitosenzesa vanhu ivavavo vanhu vasingazivi kuti iri diamond ichiita zvori kutaura ichivaiti saka ichiti iri demo ichidini vachingotora ichidini achitengesa achinyepa kurima achingotora ichidini achitengesa kudhara izvi zvakazotora zvoputika mai manje izvi handezvazuro izvi harina kana 20 years richichekwa kai paupenyu hwese wevabereki vedu vakafa wakadini vamwe vakatofa sinodzi yetu mudiamond muzimbabwe makaputika chi diamond like inini mudhara wangu chaichai fadha yangu inini haina kutombozivi kuti ndakachera diamond ndikadini ndikamboitawo mari nani atozizie saka nderamai manje harisiri kudhara harisiri kudhara repachazo nderamai nderara zuro iri saka iwewo uri kutaura nyaya yaro Bennett wakainzwa upi tikangonzwawo nevanhu vaibva kwachiyadzwa ikoko kuti nzi pane purazi rautira Bennett aiita sanovakadhemu achivakadhemu repapurazi raanoshandisa kurima nekuzodiridza asi vanoziva vanga vane urozvi hurumando yepamusoro vanoti aishandisa ivhururo achindinorasira chi kuri
yaizonosuka madhaga waitora diamond sezvanga ari munhu anodupu nomhande pamusoro sezvizvo tanga tisingazivo kuti zvimatomba kungozi karanzi aitora matomba zvinongapasa achifangonhunga grazi kuitotengesa shuga achinoti nhungaka grazi tengesa shuga hanzi aita chipepa chakadai chema diamond isitingazivi achikutiwo zvimagrazi azvinoanozvidawo izvi aminozvaurigati vatengesere matombo usingazivi kuti ndozvinhu chakaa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 a
sina kuenda kazvona pa madiamonds ayo kubva kana tamen zvakanongwa munhu akanga unga azvingorina zvakanga zvakawanda ehe but pakunonga kwakaita vasati because manongera maputikira akaitwa akaita diamond kwachiyadzoka vanhu akanga vachishanda mina ndikudzi zvakaita diamond risikano muno kuti vanhu vazoenda uko chekutanga ndechekuti vanhu vaisenza nedubias vaitorwa aya vasingarizive vachinongeswa richinosukwa kupezo bridge nerichitorwa richienda ndo vanhu vakazosvika ndio pane vanhu vamwe vanga vakati vhurike brain netime yacho yekuto Zimbabwe yakambotodomboti timbovhurwa paiwe mandiro vanhu vanonga vakazoita katinyori kupeka kuti imi zvinhu zvetiruzitora ichichizi vanga vakatonyorwa mastawo idiamond handetinonhonga saka pakazi idiamond ka vanhu vakatanga kuenda homaraini zvakaita munombobva vazi apo pane diamond handirika pa place zvangofanana nemuno mandirika pozi pane diamond apa handizi ndakupa muenzaniso wakakwana asi hatiri ziye but tinongorizwa kubva tichienda kuchikoro hatina kumunzwa kuti kune parakatengeswa kana kuti tinongozwa kuti kune diamond ku DRC rakaenderwa kuhondo munomatizi kuti mune chii mune diamond kubva razi hamba itonongo ako mani wanhu kwakutanga kutsera nezvimiti hazvina mapurisa hazvina chirunzwa from start vemo vemunzvimbo imomo kwakutanga kutsera vachinonga vachiisa muzvima plastic saka zvinhu izvi zvakanga zvisina munhu akanga ichitenga zvakanga zvisina bhaya zvaitotonga zvinhu zvokutamba kuitonga nhari kutononga zvinhu vari kushaya zvokuita urudzwa here vanhu vakaita vanhu vari kushaya zvinhu zvokudini zvokuita mari inovaraidza gara kabasati pasembo mboti pakatuti malines alongside zempe titaurire zvenyu ngwambi isati yagare uchizi zvakazoitika ndezvokuti majournalisti akauya ichitarisa vanhu vachichera vachibudisa mapicture kuno hurumende ichitoramba kuti hatizivi chinhu chinonzi diamond muzimbabwe hamuna urunzwa here vaitoramba zvakatotora mwedzi ne2 months zvinhu izvozvo zvisingagaidwe kana kutwa sei kobva vanhu kobva vazoita overcrowded because pakazoita matsotsi ananyumeni angari matsotsi kudhara vaigara muharareanyaya itiri kutaura panapa tiri kutaura nyaya yekuti madiamonds kuti azozikanonzi madiamonds muzimbabwe nepakatangirwa zvakatanga sei saka ndozvatiri kutaura pana kuti vanhu vanga vasingadini vanga vasingazviziva uyo aitaura nyaya yekuti aitengeswa neshuka urupanzwa saka manje nyaya yorutaura yekutengeswa neshuga unozoita yakatangira papi yakatangira pakuti vanhu vatsera vasina mari kumareserva hakuna maindastry anosedza kuti munhu atsvage mari vanhu vatsera ini ndatserawo boris atserawo tiri tese panapa tatsera totadza zivo kuti zvine mari here kana kuti hazvidini hazvina nzara iri kuti kwanjisa vanhu vane mashops vanga vainekupwa pane vakanga vakupiwa chikwati chekuzi imi ipai vanhu ava havasi kuziva vachinyi idiamond wapotengesa ine shuga saka shuga iyo kana usina shuga kumba kwako uchiti zvinhu zvisina basa waitopa munhu sedombo risina basa risochitoti ndanyudza muridzi weshopu but muridzi weshopu watodini ndiutokudza kazvaitika uriuti aipa ichiziva kuti idiamond here aipa chiti ndiri kupa munhu matombo saka iyo vaiti zigraziri ndokupa basco uri kuona chinhu che50,000 wopiwa basco chinhu che5,000 wopiwa kana kuti 2 kg kana kuti ndokupa carton reshuga uri kuona mapiri waitwa anhu vobva zvatanga zvakadaro vanhu vozvanzi mapoto mashuga chinchini murizevha ka hapana aipuwa mombe kana kuti chii mapoto neshuga nemabhasco ndozvinhu zvakawanda saka zvazodaro soka ndopakazosvika taime yekuti majournalisti akazowanda machadzwa pakuchitora taipi yematombo vamwe kwakupuwa taipi yedombo racho dombo ndoparakazosvika rikazospina rikaenda kubritain raenda kubritain rakanoonekwa natony blair straight ravhenekwa zvikanzi ndopakazoziva madhara yekuti kuzimbabwe kune diamond ana mudhara ya ivo mavaridzo enyika ino pakazoti kuzimbabwe because tony blair adzo akati kuzimbabwe kune clear wakaomoka zvikanzi kuzimbabwe kune clear diamond commission saka pakangotanga muromo uyu ndio akatoripasisa vanatony blair kwete wemunomo wanga usingazviziva rakapasiswa kunzi muzimbabwe mune clear payakangozwa information yekunzi muzimbabwe mune clear diamond ndo pakabva panzi mapurisa ekutanga akatanga kuenda kwachiatswa haana kuenda chienda kunobvondora
akaenda ichoti vanhu vawandisa because vanhu pakazonzi clear by newspaper kwachiatswa diamond tadzoka mabasi chibuku changa chakuenda kunokutura bhia kupi ikoko kwane inonzi fidelity inotenga yai but matengera aita fidelity ndekuti fidelity mari aitaita shoma because nyenya yese yanga yadini yanga yazara but vamweni vanga vasina kuti chokwadi vanga vasingaende vaiti ndezvekunyepa hakuna chinyuku hakuna chinhu but vanhu vanga vatochititi urunzwa parakatangira doro richitengeswa mabhaya amwe achitenga nemari shoma kuti matombo zviyazvo atiwana kushoba yatoziyapera yodzokera nemutinga retora imwe chi mari vanhu vaiitwa line up kudzitailine kuti vaichi but ndirikuudza history yekutanga ini ndandisiko zvinhu zvitori nevanhu vemaraini medu tinobva kwamaranga kaisusu wakato ndeparaini iro rero rekuti takatange kuzochera kani zvirozvo tikatengesa dombo rakadai nedoro asi nikuzokamunomo takazonyatsoona zve zvenhingi paitika ethquakenawo zembe dati munomo takazoziza kuti mune diamond kapaitika ethquake akaitika iye pakazonyundura diamond runga pamusoro kuti vanhu vazoona kuti mune diamond rakanaka kupi nyika yese pane pagore rakaitika ethquake yakaitika pane umashure pakaitika ningiiaofemovement yakaitikaetimudze zvangu mira ndikuudze zvangu mira ndikuudze zvangu chokwadi dombo remachadzwa mira ndikunzwe dombo remachadzwa ranonzi diamond riyariya vanhu vasatava kutoziva kwachadzwa vanhu vairarama nekusona tsero nemombe wanzwa kwakusina agriculture kwakuri kumusha kwenzara ekuti vanhu vaitoruka tsero vasinzvimbo yaitoera nemakoma acho kwakwanga vatogara zvitorimo vamwe vaitononga tumatombo tuyamangoda ari pamusoro uchifamba kutsaka uchibayise shiri asikazivi kuti mune history yekudhara yekunzi mainonga gold muchitemesa mombe ndo yanga iriko yanga iri nzvimbo inoera yanga iri maminerals anga ariko kudhara aya zvazviriko kudhara wazva information yaye pakangopusikwa nyika inei zvaa zvatoko kudhara hapana aitigwega kazvikudisa zviya wazi varungu vaitoziziya zvo mutori nemapegimapegi atori mukudhara anga angaiswa nemavheta netumasini twemadiamondvakazvinotisavakazvinotisadine masini iwayo zokuti vaita vada harika but vaitaiozibwanya vanhu vasvika ndobva waizoona vaivekuti unomuti 400 obva aburitsa 400 US apaioda 400 zimudhori abva aburitsa fastunofunga kuti aita mistake but yanenge achiziva mari yaranga ririmoangu maeta testimony yazembe vataurire vazivise vazivise zembe vamorese vanhu vari kunze kwenyika ndikufarisa ndirikumoresa zvangu mabhebhi hama dzangu dziri kunze kwenyika ndina madhimandi panapa nevamwe wese vanondifarira kundoona ndichitaura zvandiri kutaura I think nyaya yedu yatanga tiri kutaura panapa munofanira kuti muiterere mune yatsekuinzwa Thanks very much, Zen. Sharp.